Makadi muri Zimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenews mechitipa tinenge tichikupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Ndofunga mazvinzwira mega nyaya dziri kuitika masirese social media but yandauya nayo panapa ilatest update. Ndofunga ruzhinji rweZimbabwe rakangonzwa kuti yaTagwirei akadzingwa kuCentral Committee, kuZANU-PF Central Committee meeting uku kwanga aenda kwaakadzingwa naVice President Kosandino Chiwenga. But nyaya hombe yakakonzeresa kuti adzingwe ndofunga muri kuziva kuti mukomana yaTagwirei dzoro jena ari kuda kuti iye aitewo president kana president Emmerson Mnangagwa vasiya chigaro. Ndo mufungidziro wazviri kuitwa bati chinhu chatari kuonesai panapa ndechekuti zviri kunzi pana anonzi Farai Matsika anoita zvekutengesa mota. Farai Matsika akaita dhiri rekutengeserana mota naTagwirei, mota dzinokwana kuita 200 dzaakatengeserana. Dhiri rakakosta mari inokwana kuita 15 million. But after dhiri raitwa Chiwenga akabva aramba zvekare kuti mota dzedzi 200 dzidonetwe kuZANU-PF. Saka patoipa, saka panyaya iri kunetsa ndeyekuti Matsika naTagwirei havasi kunzwanana nenyaya yemaagreements nokuti uyo angabhadhara mari kudhara. Saka Matsika akuramba kurifanda mari iyeye apo mota dziri kudepoti kwaMatsika kuGranite side. So muri Zimbabwe zvinhu zvamira zvakanaka, asi handisoda kuti ndikunyimeka information, ndoda kukupa information yese mugoziva kuti zviri kubva papi kana chii chiri kuitika. Para panyaya dziri kubva kuLiberation Struggle Zimbabwe ndo pane nyaya dzese. Pari kunzi Farai Matsika and YaTagwirei are in serious disagreement. YaTagwirei paid cash for 200 vehicles expecting them to be donated, but Chiwenga now said that no vehicle will be donated to ZANU-PF. YaTagwirei is now demanding a refund. Farai Matsika of Faramats Motors, who handled the deal and made millions from it, is denying any wrongdoing, saying the agreement was made a long time ago. The deal involved 15 million worth of vehicle, including Land Cruiser, GD6, Fortuner, Raptors. The vehicle are already stored at Faramat's depot in Granite site. Ezvo muri Zimbabwe ndo mamira akaita nyaya zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka tiri kuti kana uri mutsva pano, gara wati pasi nezvikananda wotevera nekubaya kabhatani kaikai wakatinya kabhatani wotitevera kuitira patinoposta latest updates unge uchitimuona. Tiri kutendai. Thank you for watching.